Musati zvandaroorwa handichageza ini. Chokwadi munosiwa mumba umu muri mega mai. Musati zvandaroorwa handichageza ini. Chokwadi munosiwa mumba umu makatemba mai. Wototora mukana nekuti amai vanoyamwisa pfungwa nemeso uona sekunge vatokwegura rudo rwakare ruye makarwigepi. Kana ndoramba mukadzi zvonzi ndonetsa Kana ndoramba mukadzi zvonzi ndoshusha Kana ndoramba mukadzi zvonzi ndonetsa Murume wangu andibve pano kana wati ndibve pano wondimedzesa vana wondidzosera paya Dai hanzvadzi yairoorwa ndingadai ndakaroora yangu kwete kuchiva runako asi kuchiva tsika kwete zvandakazoroora izvi inhamo chaiyo kungwarira paduri sehuku kuda mari seurima. Mari yandinoda ini ndeipe baba D. So unoti ndakangwarira paduri sehuku inini manje. Mai D. Ndikutaura nemi here? Baba D wabvira kare uchinditi uchitaura zvawaitaura uchindiimba wakagara ipapa. Ndakuimba ipapi mai D. Wabvira kare uchindiimba ah, ipapa. Papi pandakuimba ipi ndamboti munoda. Chienda unoroora hanzvadzi yako ho ndazvinzwa. Chitora hanzvadzi yako iuye ugare nayo ichikuitira zvese zvaunoda. Sakangwarira paduri sehuku ka. Handi tinoda mari dzenyu ndozvamunotaura muchifamba muchitaurira hama dzenyu tini ndinoda mari yako. Maiti iwo pamuzi ini ndiri kuzviimbira ini ndiwe wakaimba here song yacho? Uri kuzviimbira ah. uchitaura inini kakuti ndinoda ah, mari. Ini handisi muimbi imba ini ndiri kungotedzera masong akaimbwa kudhara nevaimbi. So wamatanga kumaimba izvozvi zvino kuti ndakagara panapa ndiri kudya. Song kana yatanga yangotangwa haina basa kuti unani kana kuti uri pai kungoimba kwandiri kuita. Kwezvo zvongochiimba ndamboti wandiimba. Ndamboimba kuti ah. hani ndandichiimba zviri normal zvako zviri normal zvokuti ah. ndangwarira paduri ndinoda mari ye zvese muranzvadzi dai airorwa chitora ka hanzvadzi dzako urore dzine hunhu isusu takangonaka pachiso kana zvangokubata zvakubatawo chete kungoti bedzi song inenge yangopindawo nemugadheni mako Saka zviri kutokufadza izvozvo? Kukufadza kudii? Ndakaimba here song ini maiti? Manje pano handibvi kusvika hanzvadzi yako yauya. Ah. Handibvi pano kana zvizvo zvauri kuronga kuti ndichabva pano nekuti ndinoda mari. Mari yako yoda kutoidya kusvika amen. Kana uchingoda unoenda ka. Da kutoidya. Ah. Iwe usingadyi idya mari yako. Unofanira kuziva futi kuti iwe handisini ndakakunyenga kai ndakatonyengerwa kai. Ah. Makanyengerwa na? Zvinenge zvisiri muhurongwa hwangu bazvo. Saka uri kuti saka uri kuedza kutaura kuti kudini? Ngotaura hangu. Nekuti wandizvarisa vana awa uchitanga kutaura kuti awa wakanyengerwa wakanyema makore ese waigara neni sei? Ngotaurawo kuti zvinge zvisiri muurongwa hwangu ba ndakatongoitawo zvekungonyengerwawo. Ndizvozvo saka. Yeah. Tichagara tese nekunyengerwa kwenyu ah, ikoko. Musvika amen. Handibvi pano. Wakuona kuti ndiri kuchururuka mukaka wakuchitanga kuona kuti hee de hanzvadzi yairoreka yee ndakanyengerwa. Uchagara neni usvika amen. Torai mwana uyu. Bata mwana iwe. Mwana wacho ndewangu here? Ah, iwe. Iwe chaka chinokuremera kubata mwana chii? Bata mwana iwe. Chapabva pano. Oh. Tichatopararama kusvika amen nekuda mari kwedu nekudya tichanyatsa kudya. Dii pano. Munotogwinya kushanda. Ah, Nani wani vaira moyo tiri pano. Kunyangerwa.